nyaya yearmy musuccession dispute yemuzimbabwe yava kunetsa nokuti tiri kuona kuti pane chiitiko chakaitika nemusi Tuesday apo panonzi General Veja vanoinvolvwa in a fatal accident, asi dzimwe nhau dzinosvika dzitaura dziti aiwa vakabva vafira pasport, asi mhuri yezimbabwe vabva paita mafindings ekuti aiwa General Veja vapenyu. Sapinda munhau iyi ndopanda kuti vosubscribe wolike wotina on the bell icon. Nokuti tichiona panapa toona kuti paZBC News vanoyachipublisha vachiti according to preliminary investigations it was established that Brigadier General Veja attempted to overtake in an unidentified vehicle and encroached into on the oncoming vehicle lane, resulting in the head-on collision with Mazda CX-5 which was traveling towards Kwekwe. Saka ndo panoitika chiitiko chavhundutsa vanhu kuti hanzi mota yakakonzeresa accident haisi kuti muzikanwa kuti moto yakaenda ipi inonzi Mazda CX-5. Saka ndo zvikuita kuti vanhu vazoti iyi yanga iri assassination yaida kuendesa Honorable General Veja. Saka tinoona kuti panapa paX Yendo Majera Jairos anouya achipublisha achiti General Shadrack Veja was close friends with Mnangagwa's nephew come bodyguard and hitman Volgado Brown. Together with others, he perished last night in a set-up head-on collision on his way from his farm in Kwekwe. A close source has confirmed. Ndoma chakataurwa panapa nepeji rakanzi Majera Jairos inova peji rearmy, peji remasoldiers. Saka tirikuona kuti vapublisha kuti Honorable Veja vakashaika. Panapa tinoona kuti ZBC muzana nezvinobva yapublisha nhau dzekuti Honorable Veja vakasurvivor. Saka ndopa tirikuona kuti achanzwisisi manje kuti Honorable Veja vapenyu here kana kuti vakashaika. Noda kuti passport havasi kuzikanwa kuti vakaendeswa kupi, kana vari vapenyu kune kwavari kuchengetwa vari, kana vakashaika hamati vakaendeswa kupi. Saka ndopa vanhu vasingachanzwisisi manje kuti zviri kufamba sei. Vabva vatova nemasuspicions kuti something fishy muarmy pane chiri kuitika. Saka mhuri yeZimbabwe chimbotiudzai kuti muri kudii pamusoro pechiitiko aiwa chakadai, chiitiko chavhundutsa vanhu. Nekuti munhu wese abva tova nemasuspicions toti aiwa something wrong, pane chinhu chiri kuitika. Saka muziva kuti Honorable Veja mumwe wema-allies achiwenga amene kuti vanenge vauda kutoendesa, nokuti sezvamuziva kuti ma-allies mazhinji achiwenga akarova pasi, akusimbona ma-allies ake akawandisa. Pina comment section medu mutudze mafungiro enyu, musanga no subscribe kulike, sinotina on the bell icon.